toda kutenda Mwari panguva ino ndipasta Mazhawidza tiri kubata musoro wenyaya kubhuku raSamuel unoti leadership is not above principle. Second Samuel chapter 11 ndopatiri kudzidza tichidzidza nyaya yemurume anonzi David. Ukadzidza kwaIsraeri hakuna mambo anga akasimba samambo anonzi David. Vanoverenga history yake vanoti ndochikomana chidiki chakatanga kunofudza makwai chichiri chimwana chidiki. Izvozvo zvaisaitwa because kumakwai kwaiva nezvikara zvaivako zvesango zvokuti waiti ukasangana nazvo usina kusimba waidyiwa. Asi David ndiye murume anotaurira Saul kuti hadina kutanga kurwa nevanhu, ndakatanga kurwa nemhuka ndisati ndarwa nevanhu. Kuisa pachena kuti ndiye murume anonzi haana hondo yaakakundwa pakurwa kwake. But ukadzidza 2 Samuel chapter 11 inokuisira pachena kuti ukangoona munhu especially munhurume ava elite ane influence ane power kana kune chinhu chakaoma pasipedzwa kupa munhurume simba especially pfungwa dzake dzisingadirectwe naMwari. The next thing chaanoita is to abuse that power. Saka uchiona David pana 2 Samuel chapter 11 aizwa kuti hondo dzose dzekwaIsraeri dzinoendwa mambo aripo ari yemutungamiri. But zvinonzi David avona kuti agara zvakanaka, avona kuti ndava nesimba, hakuna wandinotaura naye anokwanisa kundipikisa. Zvinonzi David akasarudza akati nhasi handisi kuda kuinda kuhondo. Ndosaka uchiverenga vhesi ya 1 ino, zvino gore rakati rapera panguva yokurwa kwamadzima, Davhidhi akatuma Joabhu pamwe chete nevaranda vake navaIsraeri vose vakaparadza vana vaAmoni vakakomba Rabha, asi Davhidhi wakasara paJerusarema. Davhidhi zvinoti ndiye ega murume akasara paJerusarema. And there is something I've learned in life. Ukaona Mwari wakutenda kwakati it's for your protection. And ukaona wasara kwawanzi naMwari enda, ariko Mwari anosara newe. Satani ari kuti ini ndichasara newe paJerusarema. Kudzamara mambo vamuka pakati peusiku, vamuka pakati peusiku nguva dzemanheru. Zvinonzi vakaona mukadzi akanaka akanga achigesa. But ukadzidza nyaya inokutokubudisira pache kuti Bathsheba aigara padhuze neimba yamambo, ndopaigara Uriya. Ende Davhidhi unoita sokuti musi waakaona Bathsheba zvinoita sekuti Bathsheba wanga anaka kupfuura zvaisimona. Ndakadzidza kuti ukaona munhurume abakwa nemweya werichiva, munhu iyeye anonaka, anobudiswa nechimiro chakanaka kupfuura zvaiva. Saka Davhidhi achiti mukadzi uyu wanga akanakisa pakuonekwa kwake, kuisa pachena kuti ukaona munhu oona kunaka pachiso kwemudzimai kupfuura mudzimai wake, ziva kuti mweya wesvina wapinda mukati make, kwete wesvina chete asi werichiva. Ende Davhidhi anoti ini I am a leader, hakuna unonditsiura, hakuna unondibvunza. Ndopaakatanga kuabusa authority and power, akati enda unomutora muuye naye. Mukadzi anowiwa naye, zvinonzi Davhidhi unoita upombe naye. Pane pfungwa dzinondityisa dzanachita, ukaona munhurume apuwa simba akashandiswa naSatani, the next thing is abuse of power after abuse of power. Saka Davhidhi achiti nemhaka yekuti ndiri mambo, hakuna anondibvunza, hakuna anotaura neni, ini ndichatora even mukadzi wamunhu chikonzero of power. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, a principle is a principle. Kana Mwari wakati usaita chakati, usaita chakati. Nyaya yeprinciple haiditemainwi nokuti uri ani. Ende ndakabva ndadzidza kuti chimwe chinhu chinoafekta vanhu vanhurume vazhinji kuti tisavonekwa upenzi hwedu, vamwe vacho tinoshayiwa mukana wokuzviita. Unoziva kuti Bhaibheri rinoti hakuna mwana aiteerera
kwanza David achiri mukomana wa achiri mukomana wa makwai. David paifudza makwai. Zvinonzi he was very obedient. But David ava mambo. Zvinonzi maziso ake akatanga kuvhurika. Akatanga kukanda rutava kose kose. Akukanda maziso pavakadzi vasiri vake. Ndikadzidza kuti David achifudza makwai anga ari obedient kupfuura David ava pachigaro chokutonga. Hazvina kuti upenzi hwausimo paibvudza mako waivamo but aishayiwa mukana wekwokuzviitira. Ndakadzidza kuti usanyanyo kushora vamwe vanhu vane zvavainazvo vari financially stable kana kuti vari rich vaunogona kufamba uchifunga kuti vanhu havakanyanyo kuipa. Unofanira kuzvinamatira chikonzero. Iwe unogona wakaipa kupfuura ivo but hauna mukana chete wekuzviita. Chikonzero hauna maresources anokufosa kuti uite izvozvo. Saka David now akunyatsokuburitsa unhu hwake chaivo. Ende vandadzidza kuti pane zvinhu oso zvitatu zviri so dangerous to a man. Chekutanga iauthority. Munhurume wese akapuwa authority anoda kuti paanosvika vanhu vanofanira kufila kuti ndiye ane authority. Chimwe chechitu chandadzidza chokuti munhurume akasvika ipapo anotanga kurarama upenyu hweupenzi being famous. Munhurume akaita mbiri anofunga kuti ndava nembiri kupfuura yamwari. Ndosaka vachihonzi David wakati wakasvika pakuimba vakati hakuna munhu wakaita saDavid. Chikonzero wakunda vazhinji kupfuura Sauro. Ende chimwe chinhu chandakadzidza munhurume vose akatanga kurumbidzwa nemadzimai unoita manyawi. David akaita manyawi akuhwa vakadzi vachiimba zita rake paJerusarema. Ende ndabva ndadzidza kuti hondo huru paupenyu haisiyo kurwa nemaenemies kana kurwa nevanhu vari against you. Ndosaka kuti weBhaibheri richiti musavengana but hondo huru is to fight against yourself. Ukavona wakugona kuzvirwisa wakugona kuziva maweakness ako nekumastata usingakomberi nevamwe ndopakutangira kunamata. David wakarwa nanagoriyati akavakunda. David akarwa nemadzimambo mazhinji akavakunda. Asi David now is failing to conquer lust. Ari kutadza kukunda kuchiva kuri mari. Ari kutadza kukunda ruchiva ruri mari. Saka ndakabva ndadzidza hondo huri pasi pezuva kuzvirwisa uchirwa nezvinhu zvakarambwa namwari. Ndosaka uchiona David achisununguka kuti indai munotora Uriya kuhondo. Zvinonzi Uriya anotorwa anobva kuhondo. Zvinonzi atorwa abva kuhondo. Zvinonzi Uriya unosvika pane nguva yokuti unosvika pamba paDavid. Zvikanzi naDavid shamai tora mudzimai wako uende naye. But Uriya unoti mambo hazvigoni kuti ndiinde kumba kwangu ndinovata nomudzimai wangu. Israeri chitambudzika iri kuhondo naShe wangu Joabu. Ndakabva ndadzidza imwe pfungwa inokosha. Ukaona munhurume atanga mweya weupombwe kana kuti mweya wechifambi anourayisa varume vasina mhosva. That's why iye zvino tine makesisi mazhinji evarume vari kufa vamwe vacho vasina mhosva. Chikonzero ngechei? Hongu kusatendeka kwemudzimai asi kusatendeka kwemunhurume cost much. That's why marachit kundakatarisa panyika munhu anofanira kufanana neni kupfuura vanhu vose munhurume. Ndosaka achinzi baba namwari vachinzi baba kuisa pachena kuti purpose yemunhurume is to serve God. Ndosaka uchiona kuti David akaunza kutukwa mukati memhuri yake. Chikonzero wanga atadza kumiririra mwari paJerusarema. Ende imwe pfungwa yandakadzidza pana 2 Samuel chapter 11 ndeyekuti Satan anokugadzira a strategic position. Ende Satan kana achiunza chivi anounza chivi chikanangana neweakness yako. Ndosaka uchiona kuna David akati kurwa nevamwe unogona iwe.
Zveshuwa unorwa hakuna unomira pamberi pako. But Satan akati this time handisi kuisa Goliath waunoziva. Asi ndichakuisira mudzimai wemuvakidzani wako. Kwete mudzimai nje wauchaona achikesa. And David no panova awira pasi. Ndakabva ndadzidza hama dzangu kuti ungagona kurwa sei sana David. Ugogona kurwa sana Samson. But kana usina discipline like Joseph. Anoti avona mukadzi waPotifa. Anoti better kutiza neuchaya. Pane kuti ndibatwe ndibude ndakapfeka asindasiya uchaya maoko emukadzi. Akatiza ukaona usina discipline like Joseph. Zvotoreva kuti you have lose identity semunhurume. Saka ndoparutsana kugwara 2 Samuel chapter 11. Endokoona nyaya yacho kwainoperera. Inopera yaurayisa Uriya murumasina mbosva. Kudzamara mwari vana vake David. Vasvika pakutanga kubatana chibharo. Ukanerenga 2 Samuel chapter 13. Inokutsanangura kuti Absalom. Inokutsanangura kuti Abinoam. Akachiva mwana waDavid hanzvadzi yake tamu. Vakatanga Amon akabata hanzvadzi yake chibharo. Ukangoona uri munhurume atanga kuita zvinhu zvinonyangadza. Mhuri yako ikazviona zvikuru kuti wato expose even your family. Saka zvichinzi ipapo Absalom akati imi baba nengari yekuti muna zvamaita tichiona ndichatora madzimai enyu ose. Bhaibheri rinoti Absalom akatora madzimai ababa vake ose akaita upombwe navo. David akatiza paJerusarema. Chikonzero munhurume akapinda paleadership anofunga kuti maprinciples haachamubati. But regai ndikuudzei vana vamwari, kunyange wapinda paleadership terera maprinciples amwari is above every leadership. Vanhu wese vakadzoka pakuteerera mwari. Community inoita order. Chikonzero basa rekutya mwari kugadzirisa pakakoromoka. David awana mukana wokutungamirira Israel. Awana mukana wesimba. Awana mukana wemari. Mari zvose zvose aungana. The next thing chakafunga David kuti even mwari wacho akandisimudza haachandikwanisi kunditonga. Because everything chinodiwa nemunhurume. To be famous, David was famous. To have power, David anga ane authority. Kwete authority chete, David even anga ane influence. Aizivikamwa pasi tenderere. But mwari vanomuisira pachena kuti kunyangwe wava mambo kudenga kuna mambo anogona kutonga. Ndosaka uchiwa mwari vakatuma Natani vakatenda kuna David. Unomutsanangurira nyaya iyi. Ende Natani achitaura parabho yake. Zvinonzi David akawashungu akati uri piko munhu iye waita zvinhu zvakadai unofanira kufa unofanira kuparadzwa. Asi Natani unoti kuna David ndimi mambo. Handakabva ndadzidza imwe lesson kuti usamhanyira kujaja nyaya dzevanhu uchifunga kuti wetsako dziri bheta. Because David aizvifunga kuti I am better than munhu ataura. Yezvo mwari vari kumuratidza kuti David hausi better because nyaya yako ndo yandatuma nayo naganda. But one thing I like about David, David wasiyana nevamwe vanhu vokuti vakaita zvinhu vanovhara nyaya dzavo even mwari avaona. Mwari avapaoni kuti zvauri kuita izvi handizvidi. Iye anoenderera mberi achinovhara nyaya dzake. David anosvika pakuti mwari ndakutadzirai ndinofanira kufa. Mwari akati David nokuda kwenyasha dzangu uchararama haungami. Kuisa pachena kuti another good character David kugona kuaccepta kuti I am wrong for God to help him. David wanga asina mweya wokupretenda. Ndosaka achinamata pana 51 ya Psalms achiti mwari tarisai ndiri mutadzi. Ndakaberekwa nembereko yezvivi mwari. Ndakakutadzirai ndikaita upombwe. Chivi chinotonga mukati mangu. Kudzamara mwari vadzika David ataura pa 51:10 akati mwari sikai mwoyo mutsva mukati mangu. Chikonzero waiziva kuwa kwake. Saka chinonzi kunamata kwaidentifya ma weakness ako. Kune vanhu vokuti
venu vakasvikigwa namwari vari pachiitiko choupombwe mwari akadzitarisa ndakubata vanhu ivavo vanotoramba futi kuti hamuna kundibata mwari anoda spirit of confession mwari anoda muyeye wokubvuma kuti shuwa mwari ndakutadzirai ndosaka kunamata mwari kuri izi because kana munhu atadza anonotaura namwari ende mwari haashambadzi nyaya dzevanhu zvasiyana nekunoudza mumwe munhu anofamba achikutaura but mwari ukakumbira ruregerero ukazviisa muruoko rwake mwari anokuregerera pakahwanda agokubatsira pakahwanda agokuprotekta kuisa pachanoti God is faithful saka chapter 11 yaSamuel beside kundiudza mabad habits aDavid but ndinodzidzawo zvakanaka zvakagonekwa naDavid kwete zvakanaka chete ndinodzidza kunaka kwamwari watinonamata is a forgiving father is a God is a loving father mwari anoregerera mwari ane rudo ndosaka David akanyora bhuku ramapisarema 136 verse ya 1 achiti ongai Jehovha nokuti wakanaka nokuti mboni dzake dzinogara nokusingaperi saka chinhu chandoda kuti tidzive vanhu vamwari ndometa wasimudzwa namwari wawana mukana wokupinda paend position yaunofungira kuti haina anokuona rangarira kuti kudenga kuna mwari chikonzero kana ari akakusimudza ane power futi rokukuisira pasi Nebukadnezar unoita nhaa but mukanoverenga Daniel chapter 4 unoti ini Nebukadnezar ndiri kukunyorerai mwari yekuti muzive hama dzangu kuti kunyangwe uri mambo handaiva mambo mukuru akakurumbira asi mwari wekudenga akandininipisa akandiisa pasi kuisa pachena vanhu vamwari kuti kudenga kuna mwari mwari ndiye mutongi wakarwama ari kuti kuna David ndini ndakakugadza ndikakuzodzaiwe mwana waJese ndakakutora kumakwai kwawanga usingazivikanwa ndikakutora ndikakugadza paumambo asi nhasi wava mambo waakutanga kufunga kuti leadership is above principle waakufunga kuti utungamiriri hwako hunopfuura maprinciples angu ona zvawaitisa Israeri ende zvinotipa hondoi pakafiwa nevanhu vazhinji chikonzero ndechei mweya wamwari wanga watama even pahondo yekwaisraeri because of a king ari kunzi akazviona ari mukuru kupfuura vamwari vose saka teererai vadika kana wawana mukana especially even panguva dzino dzekutambudzika kana mwari akupa something haikona kuabusa maresources amwari haikona even kuabusa God's authority haikona even kuabusa zvatakapuwa namwari kunzi tisheye chikonzero unoafekta even vasina mhosva onai Uriya yezvino ari kuvhira nyaya yaasingazivi kudzama raatumwa netsamba akanzi ndanopa Joabhu tsamba Joabhu achinopa achipuwa tsamba tsamba yange yakanyuwa kunzi muise pamberi pehondo painopisa kana pana yapisa unofanira kufira ipapo vana Joabhu ndivo vamwe vanhu vanofanira kunamatikwa chikonzero vanorangana pakuitira vamwe zvakaipa instead yekuti atsiure mambo anoti mambo ndichaita sezvavareva ukaverenga zvinonzi Joabhu akudzoka neripoti anoti Joabhu makundwa here zvikanzi naJoabhu pafa vanhu vazhinji asina Uriya muhiti wafavo zvinonzi mambo David vakafara vakati murume uyo wandaachiti afe wafa haikona kufara panguva dzekutambudzika kwevanhu especially mazuva ano teererai vanhu vamwari musafara kana hama dzichitambudzika musafara kana hama dzichifane nzara musafara kana hama dzichishaya zvokupfeka namatira mwari vakubatsi kana kune nguva inodiwa mweya wamwari kupfuura nguva dzekumashure this is the time chikonzero upenyu hwatiri kurarama huchisina kumira zvakanaka everyone pari chaanofunga kuabusa vanhu vakamupoteredza mungava mumafamily there is abuse of power even muchechi chaimo mune abuse of power pangava pakambani pane abuse of power kuti kana
kuita basa. Teererai vanhu vamwari, kana kune nguva yatinofanira kureforma. You are a brother's keeper. Uri muchengeti we hama yako. Ukaona hama yako yawira pasi, ibatsire isimutse. Hama yako yaziya nenzara, ipe chokudya. Hama yako yashewa chokupfeka, ipe chokupfeka. Hama yako yahwara, iendese kuchipata. Kunyangwe tiri mu lockdown, Mwari haana kutirambidza kubatsira hama. Mwari haana kutitendera kutora advantage ya lockdown kuti titambudze vamwe. Maneighbors edu ngaasachema pamusoro pako. Sezva zvakuitika zvokuti pakadeuka ropa risina mhaka. Nokuda kwamambo ari kunzi akatora mudzimai akatora mudzimai waUriya. Uriya ngaasina mhosva. Angatori faithful to duty, faithful to the king and faithful to the army of Israel. But zvinonzi mambo yeye kunyangwe zvakadaro, zvinonzi akatanga kuabusa masimba, zvikakonzera a lot of confusion kwaIsrael, zvikakonzera a lot of challenges mumhuri make, zvikakonzera a lot of challenges paukama hwake naMwari. Saka ndati ndombeta tararama pane ino nyika. Leadership is not a powerful principle. Principle ya Mwari inofanira kuramba iripo. Musafunga kuti God will lower his standard to meet our standard. No, we should raise our standard to meet God's standard. Ndosaka akati pa the 10 commandments, not the 10 suggestions. Kuisa pachena kuti a command is a command. Saka akati David zvawaita zvakashata. Ende Mwari ha respect munhu kana akumutsiura. Chikonzero anenge achimutsiura samwari anotonga kudenga nepasi. Teererai vanhu vaMwari. Panguva ino nesituation yatiri kurarama, uri muchengeti wehama yako. Ndiwe unofanira kuibatsira, ndiwe unofanira kuona kuti yadya here. Manext door ipapo, teererai vanhu vaMwari. Tinofanira kubvunzana upenyu tiri mulockdown muno, kunyangwe zvinhu zvakaoma, tichiteedzera maregulations ose akataurwa, tichimachengetedza. Ngatibatsiranei vanhu vaMwari, chikonzero tiri hama nehama. Hatifani kufara pakuparara kwehama. Hatifani kufara pakufa kwevazhinji. Hatifani kufara pakuziya nenzara kwevazhinji. Mwari wakudenga anofanira kutibatsira. Tikavawa brothers keeper, tinova ne good community. Tinova ne community yakarongeka. Chatakaisigwa naMwari pane ino nyika is to help each other in times of need. Jesu anotaura kubhuku ravatero kuti uchabvunza vanhu vakakunda vachaponeswa kuti kwaimi vanhu vachabvunza Jesu kuti kwaisu Mwari taponeswa nokuda kwei. Anoti makandiona ndine dzara mukati pazvokutya, makandiona ndiri kujere mukandishanyira, makandiona ndine nyota mukati pazvokumwa. Teererai vanhu vaMwari, this is the time yokuchengetedza hama yako. Saka tichidzidza kubva kunyaya David kuti chinhu chinokosha paupenyu, no matter how big you are, no matter wakakura sei, hatizrespektei maprinciples aMwari. Tizvise pasi pezvidiso zvake. Chikonzero iye Mwari wakatendeka. Dai Mwari wakudenga atiitira zvakanaka. Patiri kurarama pamazuva anekupedzisira vanhu vaMwari, ngatizivei chinhu ichi vanhu vaMwari. God is watching. Mwari vari kuona, because vanoti nyika ndochitsiko changu, denga ndochigaro changu. Saka kana tiri pasi pake, ngatiraramei sevana vaMwari. Ndosaka Mwari vachiti David, iwe wazviita pakavanda, asi ini Mwari wakudenga ndandichiona. Dai Mwari wakudenga atichungamira, dai Mwari wakudenga atigadzirisa, takwanisa kuvaka a good community izere nevanhu vane compassion towards each other, vanohwirana nyasha. Kana tikasahwirana nyasha panguva dzino, idi vazhinji vanoparara nekushayiwa zivo. Saka njiti vanhu vaMwari, ngatihwiranei nyasha. Nyasha dzoga ndo dzichatisustaina panguva dzokoma kudai. Dai Mwari wakudenga atibatsira, dai Mwari wakudenga atiitira zvakanaka. Toda kusvika panguva yekunamata kuti Mwari ngaatibatsire. Mwari atiitire nyasha, atitungamirire. Mwari wokudenga mutiitirewo zvakanaka. Toda kunamata panguva dzino kuti kune vateereri nekwese kwamunogara hama dzangu, ngatibatsiranei pese patinenge tiri. Vanhu vaMwari ngatibatsiranei, tichiziva kuti tose tiri vana vaMwari tofanira kuponeswa,
Tose tinofanira kuswededza mumwe nomumwe pamberi pechigaro chamwari. Nokuti zvenyika ino zvichapetwa kana zvapetwa hwamanda ichai. Kana hwamanda yarira vana vamwari vachatokwa vachaenda kumusha. Kana chinamata mwari ane tsitsi mwari anoregerera. Nesu tinofanira kuva ne the spirit of forgiveness. Tofanira kuva ne the spirit yokuregerera. Tofanira kuva nemweya wemesi, mweya wetsitsi wekuhwirana nyasha especially panguva dzikoma kudai. Katishikei panguva yekunamata, katinamate. Baba wedu vari kudenga, toda kutendai panguva ino nemukana mukuru Mwari wamatipa nechipo choupenyu. Chitibatsirei Mwari, tigone kuteera zvinotaura shoko renyu. Kana Mwari tikasvika pakuziva sezvamunoda Mwari wekudenga. Ida hatimbovi nemabroken communities, hatimbovi nebroken country. Tinofanira Mwari wekudenga kukutendai, kukuisai pachinzvimbo chenyu. Imi mega Mwari mutibatsire muve mutungamiri wevatungamiri. Mutigadzirise Mwari. Tive ne peaceful country Mwari inogona kutibatsira. Sekutungamira kwaita David achishandiswa nemi Mwari. Jehovha tibatsirei kuti tose Mwari wekudenga patiri. Tive vanhu vakarurama vanoshandiswa nemi. Mazvita enyu Mwari nemukana uno wekuteerera wekutaura nevana venyu. Chitibatsirei Mwari muchichengetedze. Ndomunamati wedu kubva zvino. Muzita raJesu takutendai. Amen.